Nyaya yemwana wamaititi yavavhiringa musoro. Iko zvino vakusungisa Patricia Jack naShadaya vachiti ndivo vakaburitsa mapikicha emwana akashama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti video redu rifambe. Patricia Jack ari kunzi anga achida kuti maititi vave vachimupa 5,000 yekuti asafambise mapikicha, asi pavakakundikana kuzviita mapikicha akabva abuda akazara nzvimbo yese. Vakukangamwa zvakare kuti pakataurwa first statement vakati ndiye mukomana uyu ainzi Amina uyu mhaka ndiye akaburitsa mapepa. Handiti, but iko zvino zvachinja kwakunzi Shadaya naPatricia Jack. So Patricia Jack ataura akati uku ndo kunonzi kushaya last mother. Why can't they bring the proof? And V11 makutobowa honestly. Ingatakati munhu akapiwa neni ngaabude. So where did I get uyu mapikicha emwana to ensure they are not splashed online? Iwo angaita splashed kudara. Are you mad or something? Ndaivepo pakaita zvese izvi here. Asi munopenga here imi neH Metro. Extortion is a crime. Why can't they bring the V11s? Ndingosungwa kamwe chete. Makushaya kupoemera mhosva. OnlyFans iriko. Go investigate ka. Kutelegram arikozve. Investigate kuti akatumirwa nani. Kutwitter ariko. I'm not even on Twitter. Kana mwana akatumira more than 20 people mina ngingena api. Saka ndo nyaya yabuda paH Metro. Patricia Jack ari kupa official statement rake achiti aiwa ka inini handisirini ndakaburitsa mapepa emwana akashama. Ukuwo Shadaya mushure mekunge aaccuseiwa of kuseculate mapepa emwana aya anyora akati parents nowadays will blame everyone, celebrities, influencers and everything, social media, mainstream media, but themselves for failing to raise their children properly. We have a bunch of stupid parents who will say statements like, I would die for my children, or, well, how about just living for your children? Live a healthy and decent lifestyle. They appreciate that more than you dying for them. Like it or not, children are merely reflections of what you as a parent show them. So make sure you are showing your children something that can build them into decent adults. Learn or perish. Salt. Tswa. Shadaya ari kungotaura kuti imaititi your life is not exemplary kuvana. A good example in this case. Saka vana vari kungoita zvavanenge vangoonawo muchiita. Imi mopedzera motsvaga munhu wekublema, of which you are to blame. Kwete kuti isusu mabloggers and all. Maititi is very determined. Vataura vakati you don't know the lengths that I will go to protect my children. Vanhu vati we know the lengths mami. Munogona kutoenda kana kujere chaiko semunhu akabuda muchikurubi. Patricia azonyora zvakare kati Felicitas Murata. Maititi learn from boss Temba Muliswa. Mwana akabatwa zvinodhaka. Ndiye nyakumeendesa kumapurisa akati sungai. Let the Lord take its course. I told you before and I will say it. You have failed your kids and you are a disgrace to womanhood. Instead yekuti mwana uyu adzidze umuonese, you are teaching her to be evil and cunning. At first you said it's that boy, I mean, now it's me, it's Shadaya. Mwana akutombeya mumakoti iwe mumoyo mako you know kuti inema. Ende munoziva akalika sei. Usadaro yomaititi, you always play a victim instead yekudzidzisa mwana. Don't tarnish my name for nothing. Iwe zvawakabaya live uchiseka Shashil. Ndiwo waiva wamaburitsa. Kana kuti waitaura zvaiva mastreets. So isu tikataura zviri mastreets zvaipa. Hatisi vana vako mani iwe. Enda unotsva. Imi zvakaoma kana zviri mastreets umu. Ichi chinova ndicho chokwadi chekuti maitete instead yekuti vacorrecte mwana vaite havo no comment show vari kudecide kukomenta vachipindira iko zvino vakakonwa kana kutonoapia kukoti vakatumira wasu nemwana nekuti zvinhu zvavanoita vari kutoona kutoti hazvimbofadze public. Madzimai vakazvara vari kuti chekukorekta mwana uchimanyisana nemablog munhu aitonyatsopodzera kamera ega achizvipenengura ega ndo pane era yese ipapo. Ngavarairise mwana kuti nyangwe ufarise zvakadii chero murume wako chaiye pikicha wakashama nderei iye achikuziva nakudhara kwokuzosendera munhu asina kana kukubvisira. Ngavakusiye, ngavaite unhu hwemufamily mavo imomo, not kuda kubhula everyone. She always plays a victim. Ndozviri kutaurawo vamwe vari kuti where were you
or were you there when she was taking those pictures? Kakwane semari yezupo, always blaming people for her actions. Picture idzi dzanga dzazadzwa before isusu chembere tazviona kuInstagram, Twitter, Telegram nezvese. So basically vari kuti as a woman you should be accountable for your children. Ugone kukorekta vana pane kuti umire nemwana uchidefenda hunhu hwemwana hwakashwenga, muri busy kumaisa namabloga nemambomira social media life, mumbokorekta vana vapinde munzira chaiyo.